Katika pasi chose so ita abana mai bamwe ngabawe dada bana bamwe kumbereza baba bana ngabawe kumbereza abanyagona bamwe ngabawe injigare baba enogara ukutira nimwana abarude mutengura Emma Flam, I'm the one. I'm the one. Ibai vesi charo kuti unozoimba. Anzi ibai vesi charo nonyazoimbwa. Donati we, Donati, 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 Donati we, Donati, Donati, Kumuzinda we ushe, kumuzinda we ushe, kumuzinda we. Hey, jidanga kuya we. Yenyezi baba, yenyezi. Simuka wimbe mkayana mara baby. Yenyezi. Kairire, yenyezi baba. Yenyezi, Yenyezi baba, Yenyezi, Yenyezi baba, Yenyezi, Yenyezi baba, Yenyezi, Yenyezi.
Anaimba awetete
Anti munoimba kamwe chete. Nyenyezi baba, auwe nyenyezi, auwe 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 nyenyezi baba. Nyakasikana uya akanochengeta tovera achengeta tovera ndobva azobarwa nanyakasikana anovachera. Muri kunizwisisa? Amen. Ndopakazouya Chakanyuka uyo akamuka muna Chaminuka. Chaminuka aive ndiye mambo wenyika ino ni Chaminuka. Asi Chaminuka ari kuti akunozorora mudziva chasara mambo mumwe chete achatonga nyika ino. Mukasababata zvakanaka kaona kudeuka kwaro panyika ino zvino muchimbi mese muchapera kufa. Aingasvike mwedzi mitanhatu ropa radeuka munyika yeZimbabwe. Mukasababata zvakanaka uye mukasaziva, munoda dzidziso yekuti muzive kuti ndiani mambo weZimbabwe, mambo wenyika ino. Chaminuka ndiye angari mambo wenyika ino. Hakuna aitonga kunze kwaChaminuka. Asi Chaminuka handiye mambo aenda kunozorora mudziva. Batai mbabatisise nokupa inzwisiso. Endai umambo uchapiwa nyika ino ndewa ED. Ndaona mwachituka wachiti zabva nekupa. Ndiye mambo wenyika ino yeZimbabwe achatitonga uchida usingade. Ndozvandaudzwa nagara pano pachigaro. ED iyeye ndiye mambo agadzwa munyika yeZimbabwe. Umambo angorwa Chaminuka. Chaminuka apinda mudziva asi siri mambo. Mambo ndi ED. Uzwa mwachitanza kuti zvimatongerwe wenyika. Pane zvavavakuda, mari yangu ndinayo. Zvese ndinazvo. Andashanduka asi ED ndoranda uya kuzokuudzai kuti aiwa ED. Mukasadaro ndaona ropa rayerera mukati menyika yeZimbabwe. Ndadzokorera zvakare rwepiri ndaona ropa rayerera mukati menyika yeZimbabwe. Rwetatu rinova rokupedzisira ndaona ropa rayerera mukati yenyika yeZimbabwe. ED ngapinde pachigaro mugare zvakanaka, nyika yakunonaka. Bongo vanatuka vangatuke, asi ndataura chiprofita chakakura kuti endai munoziva pekuvhotera, vhotera ED ndemo. Mandinzwa? Amen. Ndinzwa kana mandinzwa? Chaona vachituka. Aiwa mungatuka zvimwe sinda kutaura chokwadi. Ndaramba ropa. Ungasviti nemagari kwakanaka. Kuti zvochika here? Tukarugare. Gari ruri kuuya. Ndaramba ropa. Ndaona ropa vana mai mukasabata zvakanaka. Zepe kunovhotera. Vhotere pana ED. Ropa riri kuyerera. Manje muZimbabwe ndariona. Nyika yedungwisa. Mukai muchangamuke. Ndo nyika yaChaminuka. Iyemi vana vechitungwisa makadiwa naChaminuka. Muchaita magari kwakanaka pano pasi vana vedungwisa. Endai vanotsvaga pekuvhotera, vhotera ED. Mwari kunditi vazokampena. Handizvo. Saka zvandaudzwa kuti ndaure pano kuti ropa ndaona richierera munyika yeZimbabwe. Saka endai munoziva pekuvhotera, vhotera ED Mnangagwa ndiye ndaona ini aita mambo mukati menyika yeZimbabwe. Sina mazwi anga achitaura. Bataziva gwara, ziva mbuya huudza, naye. Azirizvo. Saka chikukumbiriswa navamambo
vamambo vakakumbira kana mambo achinge auya kuroti kunhu rosero rava namagutwa dzinozviti nyanzvi hatisi kudziona. Rufaro rufaro nyanzvi inozimirira yoga, asi mbwende haimire ichitaura kuti ndiri nyanzvi. Chihebheru chandaona chandikahadza kwazvo, nokuti ndaona vana vatanhatu vaenda kunobarwa, asi pakubarwa kwevana vatanhatu ava chandikahadza ndechekuti vana vazvipa mazita oga. Baba paazoda kuti ape vanawo mazita vanga vatozvipa kare. Rufaro rufaro ndabvunza kune vari kumhepo kuti nhaye vamambo, kana vana vachinge vatakurwa pamiviri nanamai vanozvitumidza here mazita? Kureva kuti vachange vaane mazita mangani? Pamazita maviri aya kureva kuti kune vamwe vane mafungiro nemaitiro avo vasiri kuziva gwara. Haungabvunzeiwo munhu asingazive guta kuti kune taundi here. Anoti nokuti haidi. Haungabvunze munhu asina kuona kuti gombwe rauya, ungamubvunze. Sachikumbiro chiri kudikanwa, musatsike matama enzira. Regerai kuteera zvinotaurwa nevanohukura. Kana muchitungisa kuna anozviti nyanzvi, tanga tichikuda kanasi. Wotsikawo kamoto zvataita. Tavataziva unyanzvi wani? Asi kana utaura uri kumba kwako kuti ndiri baba hatikuverenge. Wafanana nemwana akabva namai anoda kukambira rudzi rusiri rwake. Saka chikumbiro chikuru chiri kutaura navamambo kumazwa achaita kuti mugute. Handitiite sei? Upenyu nepepa yedu iri kuenda papi? Papi? Kuitira kuti hosha yabva mukutsemuka kwegungwa isauye mukati menyama dzenyu. Kana maziva mambo, hosha yechete kuti muchirizwe, nokuti pasi chigare vaitokumbira vachipihwa. Kwenyu mhaka yenyu ndei? Nokuti hamusi kuziva kuti baba ndiani, mazipa mazita emi moga. Ndapedza kutaura. Unoimba zvenyu?
Pari kwa moyo. Akayo walikaurana nasi wakataura nyenyezi ya itini nzira yangu andiri kufamba. Ndabuda ndinekwandiri kwenda sikoko ndichapeka ndikofanana nawo kuti ndigoni kupinda mavali. Andigoni kunotamba navo, andigoni kunofamba ndiri mavali. Ini ndakapeka nguo chena zvandakaita. Pari kwa moyo. Amen. Kawaka ndichapinda imomo ndichita zvavanenge vachita. Ndakwenda kunogadzira nyika Yerusalemu chinamata kuti basa rese renyenyedzi rakasiwa mushauno. Basa renyenyedzi, basa regumi nevaviri rakasiwa richinzi ngariende mberi. Pari kwa Mwari. Pari kwa Mwari. Amen. Pari kwa Mwari. Saka tiri kuona izvozvi vari kuda chienda vachidzoka nekutoma mafambiro avo. O mafambiro nemarukiro enzira yacho. Pari kwa Mwari. Saka isakanzi chiri kutera chete nekuti mamu nameso ekuona. Pamukwenda imamu kuona mdamukuzive. Nzira yangu ijoiri inotenderera kwanzi tiresa uritevere kuti rakarukwasaini. Haugoni kuritera. Pari kwa Mwari. Asi kumberi uko ndichaenda ndichadzoka ndichaenda mabiro ndichisira asina ndadzoka nyika ino ndakuuya ndichisira. Kana ndouya ndinoenda kuswatura nzira, kana ndoswatura nzira chinenge chasara pavanhu kunamata chete Mwari Baba. Pari kwa Mwari. Vakanzi chichasara nyika ino kunamata nechivanhu zvinhu zviviri ndo zvichatonga nyika ino. Pari kwa Mwari. Amen. Pari kwa Mwari. Amen. Pari kwa Mwari. Saka basa rabatwa vanhu vangarasika vana vakagadzika asi ndizvo handingagoni kutitanga kuzvitsanangura zviri kubva papi zviri kuenda kupi nguva yanhasi kuti ndingaswedera. Vanganzwisa ndo vakanga vachiteera kubva pamatangiro basa richitanga richiiswa nekumafacebook social media. Pari kwa Mwari. Ndo vanogona kunzwisa kuti zvikuru zvinorevei. Pari kwa Mwari. Kumashure kune tsananguro dzakatsanangurwa nevatsananguri mutsananguro wokutanga baba pechipechisa vainamata majorani kuisanda. Baba wimbo vainamata kugora vakaisa tsananguro idzodzo. Baba Sandros nhamo yebonde vakaisa tsananguro idzodzo vainamata panyatsime. Iye baba Johani Pune paje zvake akadziva akatsananguro dzagadzisa zvakare. Pasi pamire waitauriswa nemhepo yacha
wachaminuka ukataura zvakare tsanangwedzo achiti kune mwana wechidiki achanga achigara munyika yeDungwisa, asi kumusha kwake kwaanobva mabvezuva enyika ino Chipinge, mwana iyeyo achabuda munguwo chena, achanga akapfeka nguwo chena, ndoma achabuda achiprofita nhau yenyika ino. Vazhinji vachamuramba zvaanenge achitaura, vagotoropodza vagotuka, asi taona pane zvose zvaanenge achitaura taona zvichizadziswa. Kuseri kwazvo ndazoona ruzhinji rwazomutevera, ndokuti runenge rwakuona chokwadi. Ruvare kwamuri. Amen. Ruvare kwamuri. Amen. Ruvare kwamuri. Amen. Pakuuya kwake mwana iye achiprofita, nyika woigadzirisa kuti iterame ienzane. Ndaona kumisha kwafanana nekumaguta, mabhenzi ndaona kumisha, masabhuku nemadzishe vakanzi pfuma yekukwereta kunza mugute nayo mumba. Ruvare kwamuri. Amen. Asi mwana iye achanga achiti panonongedza chuma chake chibuda, akanga anongedza mwana iyeye. Ruvare kwamuri. Amen. Kuti muzive kuti ushe umambo hwamwana iye hwaswedera. Muchaona zuva nemwedzi nenyezi zvichibudirana pamwe chete masikati machena. Ruvare kwamuri. Amen. Nyenyedzi dzaisvika kuma-22 dzakaonekwa dzichifamba dzichienda mabvire rezuva. Vakadziona. Ruvare kwamuri. Zuva nemwedzi zvikabudirana zvikaoneka, zvaidurira umambo utsva umambo, kuuya kwamambo kuti mambo atambirwe, mambo aonekwe. Ruvare kwamuri. Amen. Ruvare kwamuri. Amen. Mwana iyeye ndiye achaprofita rufu rwemuradakadzi, asi muradakadzi iyeye achigara kunyika dzembiri. Ruvare kwamuri. Amen. Ndikuedza kuisa kuti nhau iyi ingareba, asi ndikuedza kuti yainzwisisike chaizvo, kuti nhau iri pano yatika nhasi isaita anofanike nhau yedambe-tambe. Ruvare kwamuri. Amen. Vakaprofita rufu rwaQueen Elizabeth, musi wakaungana vanhu pano, vasanganiswa, jira rebhuruu rakaiswa uku, jena riri kumabhezuya, dema riri kurutivi. Vanhu vakanzi endai munzvimbo dzenyu dzamunoramba muri. Ruvare kwamuri. Kana manditendera ndisumudze tsvimbo, ndichasumudza rugare rwouya ndoigadzira pasi. Ruvare kwamuri. Asi kana ndamaramba tsvimbo ndichasiya iri pasi, zvandiri kutaura muchazviona. Vanhu vakanga varipo vakabvuma vakati ameni, sumudzai tsvimbo yakasumudzwa, ndaakuprofita rufu rwaQueen Elizabeth. Zuva resvondo, rufu rwaQueen Elizabeth uchitaurwa, ndaakuprofita kuruzadzisa. Chitatu Queen Elizabeth achinzi ashaika. Ruvare kwamuri. Amen. Ruvare kwamuri. Amen. Achinzi ndaona rufu rwaQueen Elizabeth achishaika, asi mukushaika kwake ndaona Queen muZimbabwe achigadzwa. Ndaona kugarika nekuswatuka nekutera mapanyika eZimbabwe ichinaka chienda mberi. Asi iye mambo akati nguva yakwana kuti vana venyika ino kuti musazofanana nezvakaitwa nevakuru venyu vari mwezuro. Iye pasi pamira achitauriswa nemweya wachaminuka, waitaura achitaona kudeuka kweropa, asi kutorwa zvinochitwa saizvozvi nemweya mutsvene. Ruvare kwamuri. Waitaura achitaona nyika ino yatorwa, vakaramba pasi pamira achibvaramwa. Ruvare kwamuri. Wakariramwa, waramwa basa, wakazoritumira kuna Johani. Johani wapiwa, zvakamuremera nobva arisiya, nobva aenda kumabhuku. Ruvare kwamuri. Amen. Ruvare kwamuri. Kadiyo nhau iyi
pairi kuenda iye muziwe nzira ndiye mufamba ndiye ari kuziva isiri kutenda chete kufara kwamuri. Amen. Saka wakati nini kana mandiramba nyika ino zvese zvandakataura muchasangana nazvo, asi kana mandibvuma aiwa rugare rwauya nyika ino, nekuti ini ndini nyika, ini ndakanzi zano ramambo zvaireva chiko, zvaireva zano rekupona kwenyika ino yeZimbabwe, kuti yatumirwa mutumwa, yatumirwa mudzikinuri, yatumirwa muyambutsi, yatumirwa munyaradzi. Ino nyika ino iri kunzi ngaibve munharo, ngaibve mukuziva, zvekuti change chichitsima nzira vaprofiti nen'anga vachange vachimira vachiedza kurasisa nzira yemuridzi, nzira yamambo yari kunzi afambe zvisatisika. Ivo vanenge vachimirawo vachiisa zvavo, vanhu vanoona vokunge ndizvo. Kufara kwamuri. Amen. Kufara kwamuri. Amen. Saka ndofunga ndataura ndaenzanisa nawo vanhu vakazouya akatora vanhu vaakatora kana nawo vanhu vakazouya kuseri kwaJohani vaenda kumabhuku, vakatora vanhu akavapfekedza madheve, nekuti Johani haana kupfekedza vanhu nguo chena, vakauya nematisheti nemashoti machena vari kwamuri, ndozvaakaya nazvo. Vanhu ndokuvatora nekuvapfekedza magemenzi, asi wavapfekedza magemenzi ndobva anzi Manuero nemhepo imwe yachaminuka, nekuti kuvachena vakanga vachiuya vachena, vakauya vakabata bhaibheri vakatungamidza asiputiri kumusana. Fare kwamuri. Amen. Ndobva vati vanhu vatema, tukai rudzi rwenyu, tukai midzimu yenyu, mutaure kuti Jesu ndiye, asi putiri nenge iri kumusana. Fare kwamuri. Amen. Fare kwamuri. Amen. Nekuti chisingazive vanhu akatanga kutauriswa nemhepo yachaminyuka ndiKing George murungu. Wechipiri ndimeki Gumira, wechitatu ndiTovera, wechina ndipasi pamire. Fare kwamuri. Saka Manuero vakanga ainawo vana baba vanonzi vadare, mushauno vanonzi vafundi, vanofunda nauye nyenyezi. Vanhu vakaramba kuna Manuero, Manuero aisa nawo akati nini, vanhu vari kunzi vadzokera uku. Vakaramba vakati kwete handeisino Jorodha, handei 68 pachiwezi. Vakaenda parikuva Manuero haana kuJorodha, akagara parutivi. Vafundi navo vaprofita vanga vari pamwe ndo vakaJorodha, asi ndo vane vana 12 vakafa. Vafirwa nevana vavo vakabva vamhanya, vakati baba ngatidzokerei kuyawo, ndobva vaiswa paTenby, nonzi maHedenby. Ndikati garai ipapo naManuero, asi ndichauya, nekuti Manuero anga ari munzira. Fare kwamuri. Fare kwamuri.
Vasikana vane